Kusvikewo. Amai Chilimba. Amai Chilimba. Yanipo. Oh, varipo. Ndamai Mapfumo. Ewe, pisa kwacho kwanyanya. Amai we. Wakanaka. Kwakanaka. Muri sei? Ndakati chini nyaya kuuya pano. Aiyo. Satouya unhasi pane misa yesection. Hamuna kuzvinzwa? Kuti Kuinga mamuripo wani kuchechi. kuti chiko mai Mapfumo mati. Misa iri kuitirwa pano yesection. Saka Ndakurumbidza kuti ndione kuti Fati angagare papi tirongero. murongeronge nani? Urongere mumba mangu iwewe. Iwewe ere? Ha? Naya mai Chilimba. Inini ndakasokutaurira mai Mapfumo kuti iwewe kana as long as uchiri pachigaro chawakatora changu chete. Hatitaudzani. Anti uri kuzvinzwa? Mandidzorera pachigaro changu ere? Ndakakutaurira kuti kana musiri kukwanisa kundidzorera pachigaro changu, chindipei chigaro chetreasure. Ndipinde mutreasure inini. Ndibate homwe yechechi. Andaire kuzvitaura izvozvo. Komisa ine zvigaro naya mai Chilimba. Munouya kuzoitira misa pamba pemhandu. Anti ndiri mhandu yenyu inini. Kundikwachura pachigaro changu handiti kureva kuti inini I'm not worth it. Ndiri mhandu kainini. Ndokwazvasvika iri naya. Ndokwazvasvika here iwo pawazvironga wakanga usingaziva ndopazvichasvika. Wanga usingapazive. Aiwa, regai kudaro amai Chilimba. Ndauya mumushe zvakanaka. Section ine misa nhasi pano. Ndatimba ino ndeyeparishi here kana kuti ndeyangu? Ndeyeparishi. Hamuronge marongero ako iwewe hauri kuda iwewe kuti uite semarongero akaita kutora chigaro changu. Ndo marongero akuita futi kuda kutora imba ino kuiita yeparishi. Ndo zvauri kuda? Ndo zvauri kuda here? Aiwa. Ndokwazvi. Naya mai Chilimba. Iwewe ka. Ndakatombokutaura kuti uri nyambobo iwewe. Oda kuzviita mutapi wenhau iwewe. Ndiwana pepeta nhau uchinodzikanda kuna Fatawo. Iwewe. Handisi kuda zvokutaura newe. Enda ndikukuona pano. As long as musati mandidzorera pachigaro changu. Zviri kureva kuti I'm your full enemy. Chaiyo. As long as musati mandipa pandimire chaipo. I'm your enemy. Uri kundinzwa? Here? Hapana section masi inoitwa pana. Saka vanhu ndinovati kudii vanhu vari kuuya pano? Vanhu vari kuuya pano vaine mvumo yani? Muprista ari kutouya pano amai Chilimba. Taurirana ine mupristi wako mundiise pandakakodzera kuenda. Wazvinzwa? Kwete uda kundinyangira muchindinyangira. At the end mauya pano kuzososa chete kuona panodyiwe, panonwiwe, kuti mugofamba zvemuchitaura kuti hapana chinhu. Iwe buda muno iwe. Ndati buda muno. Naya mai Chilimba. Ndati buda muno mai Mapfumo kana muda kuwirirana neni. Handisi kuda zvekuzosvika mapurisa apindire panyaya dzechechi. Wazvinzwa ka? Indogona kana kunokuripotera iwewe. Haikona kufamba uchipepeta nhau uzviita mutambo wenhau kunyepedzera iwewe. Indinotadza kana dai ndiri kuda kugadzirira Fata patebhuru yemisa ndotadza kuzviita here nini? Wakutozviita amai vakuru chokwadi nemudzimba dzedu mese. Get out. Asi kanaka musadaro. Chibuda muno zvichakanaka. Zvakaoma. Amai Chilimba. Ndati chibuda zvichakanaka mai Mapfumo. Wazvinzwa? Ndiri kuzvinzwa. Asi saka amai Mapfumo muri kuda hondo nene. Aiwa, handisi kuita hondo. Get out. Get out. Tell your people to organize themselves. Wazvinzwa? Zvakaoma. Nonsense. Pamba pangu ndopoitirwa masi inini zvigaro ndichibviswa. Ndobvisirwe ipa zvigaro inini.
zviri kureva kuti inina handina kukodzera ka. Saka maakuda zvemba yangu futi, maakuda imba yangu kuiita eparishi futi. Oh, nonsense, man. I don't like this. I will never like this. Oh, nonsense.